Tsikidza kurume pana mama mione munoziva inenge yatiza saka tsikidzi inetenge isatanism ite tsikidzi kwanza wada kungopinda memunhu unogara izvezvi munosununga mapundu ese azara kunoega muzodi vaenzwa kutotainoziva kuti ropa iri nyowani iri ropa iri harisiri nyowani. Chiri kunetsa ndechekuti tsikidzi dzacho tusha dzakabva nekupi ende hapana anoti haana ane usmati neane uchina dziri kungopinda. A 21-year-old Eastview man is on run after allegedly detaining and raping a teenager for 5 days. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano. Ladies and gentlemen, ndinokumbira kuti uone this video kusvika kwarinoperera. Murume wechidiki anonzi Tanaka ane makore 21 years ekuberekwa ari parani ari kutsvagwa nemapurisa mushure mekunge abata chibharo mumwe musikana ane 18 years dzekuberekwa uyo asina kunge ataurwa zita rake. Tanaka anonzi iye akaproposa musikana kuti anomuda asi musikana akapokana nazvo. Vaviri ava vanonzi ivo vakazoenda kumba kwa Tanaka same day iroro, then Tanaka ndokubva alokera musikana uyu murumu ndokumubata chibharo kanokwana kuita iko ka5 pasina butiro. Izvi zvakaitika kubva musi wa 31 March 2025 kusvika musi wa 3 April 2025. Mapurisa akatsinhira chiitiko ichi akati complainant anova iye musikana akauya kuzoripota nyaya yake mushure mekuescape achiita kunge ari kuenda kutoilet apo akasiya Tanaka akarara ndokutora mukana iwoyo ndokutiza. The complainant referred to Parirenyatwa Hospital for examination sezvo airarwa naye pasina butiro. But inini mubvunzo wangu uri pakuti ko musikana uyu aigobvumirei kuenda kumba kwemukomana uyu iye aisamuda? Apa pane nyaya. So Tanaka paakaziva kuti ari kutsvagwa nemapurisa akabva atiza. So ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Tiri ipapo zvakare pane nyaya yanetsa munzvimbo yeMbare. Vagari vemuMbare vari kuchema netsikidzi idzo dzavashaisa mufaro pamagariro avo pamwe chete nepamararamiro. Vagari vemuMbare vari kuti tsikidzi idzi dziri kuruma zvisingaite zvekuti vamwe vava kutoshandisa madrugs kuti vasanyanyonzwe pain yekurwadziwa kana vachinge varumwa nadzo, nekuti vari kuti vakatsvaga mishonga yekuspreya hadzisi kumbofa. Izvi zvavatambudza zvekuti vakushaya kuti voita sei, nekuti even hama hadzichavashanyiri uye ivo havachakwanisi kushanyira hama dzavo nekuti dzinotya kuigirwawo tsikidzi idzi. So ladies and gentlemen, ndichakuplayirai mavideos emaresidents emuMbare ari kuchema pamusoro petsikidzi idzo dzarura muMbare. Muri Zimbabwe musakanganwe kusubscribe, kulike nekukomenta. More updates are coming. Tushandisa inonzi firefighting approach. Tudafata kungodhila nadzo ka1 tofata kungopedza nadzo. Tikaona dzakatangira materirini dzikaenda kumatapi nezvaakumajubheki dzaakumagaba dzaakunational dzaakumatagarika tongoti the whole of Mbare. Saka tikaita zvekutamba tikatadza kuzvimaneja tichapesera yaoutbreak yeHarare yese. Tikatarisa kana kuFrance yacha kuParis kukatika outbreak yeitsikidzi. Saka pakudiwa approach chayo. Saka ndoda kutenda zvikuru kune health department yeCity of Harare ndokutendawo zvikuru veministry yehealth wakatibatsirawo nemaresources after taitisa kuchema. Saka nyaya yedu ndeyekuvagari tikukurudzira kuti tikawacha hembe ngati aine hembe dzedu nemaaina anopisa, ngatipoche chiwacha magumbezi edu atinofuga, ngatipote chizunza mibhedha yedu, chizunza masofa edu, tichitirawo kuita utsanana. Zvimwe zvinhu zvishashande mudzimba tipote chizvigurisa chizvirasa kana kuchitengesa kana kuzviendesa kuma-auctions kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Chiri kunetsa ndechekuti tsikidzi dzacho tusha dzakabva nekupi ende hapana anoti haana
ane usmati neane uchina dziri kungopinda. Asi manje isusu vamwe tozoti tikaonawo diclofos yekuti tiite sei tispray next door yangu inenge isina mari yekutenga mushonga uyu. Dziri kuramba dzichingodzoka tatadza kuziva kuti chii mudzimba macho tiri kutsvaira asi tsikidzi dzacho dziri kungoramba. Takutongofungidzira kuti nhau yekuti tiri kugara takawandisa panzvimbo 1 saka umwe akafirita vamwe havafirite mudzimba saka dziri kuramba dzichingodzoka mumatereti toshandisa mamwe chete saka patikunogadzikawo hembe dzedu mumatereti muya tikubva tatakurana netsikidzi dziya topinda nadzo futi mudzimba. Joshua tinaro dambudziko retsikidzi dzimba dzese. Tsikidzi hatirare izvozvi kuchipisa kudai tinenge tichirumwa. Kunyangwe tikambotaidzawo vanotifiritira nemushonga yavo haisi kumbouraya tsikidzi idzodzo tiri kurumwa zvokurumwa zvekutotowedzera. Tsikidzi dzatinetsa kana hama hadzichatombodzida kuti tidzishanyire nekuti tinongodzitakura kana pahembe pako kana pajuzi pako dzonogarawo kokoko. Kana vakatoya mudzimba dzedu vakutotora mabhaketi chaiyo hanzi ndo anogarika vachagara panapa masofa. Tashaya mushonga yese tazama yekotoni yechii zvese asi hapana kana chiri kufa ende inoita mazaya akawanda ekuti kana nyange ukaispraya infact yototikati ispraya inofenda mangwana inenge yatomuka haisi kufa. Tashaya titobatsirikana sei tinotoshaya hope mudzimba kana kwadoka unotosuwa wototi kana wata nhamo sozvizuka wotoedzesa hako chiimba panze nekuti mumba macho memusikapindike nenyaya dzetsikidzi. Tashaya kana matotiwanirawo rubatsiro motibatsirawo nekuti dzaramba kufa dzaane makore nofuka kubvira patanga chirwere checovid. Pane dzimwe andika kune imwe nchemufudzo inobhururuka tsikidzi akakurume pana mama mione munoziva inenge yatiza saka tsikidzi inetenge isatanism haite tsikidzi kwanza wada tingopinda memunhu unogara izvezvi munosumuka mapundu ese azara kunoega muzodi unoziva kuti ropa iri nyowani iri ropa iri harisiri nyowani kune vamwe madzaira sei tikunyanya kubata madzaga kurumwa netsikidzi saka ndokaba tokutora madzaga sanze murumwa tikorara tikofenda ndo zvatakutsvaga. Taona vamwe tikuona vamwe vechikuru vakapfekedzwa mapurasitiki zvinovadzivira vachienda kunosipeka. Sei mimi vechidiki musiri kumhanya-mhanyawo kuti musana wakavhurika soka munoona hore mavara ngembada zanetsa mavara ngembada zanetsa takanzwa chichemo chekuti kunokune tsikidzi asi unovauya kuzospraya tichamuda kutaura pamusoro pekuti kuchema kwamakaita imimi asi unongo pane action asina kuti vasiye chekutanga ndekuti kune vabatsirana kuti vaizospraya kunogwaya vachovatenda zvokuti but isusu chekumbura kuti pakuspraya apa ngatisajambei dzimwe dzimba kozi tsikidzi takaspraya mumba 1 dzinobudawo mudzoenda umu tsikidzi haife inofenda mama ndozomuka time elikana yamuka ndopaneka kuruma mabhomba kutokanda mabhomba hakuna tichomhanya netsikidzi toti tsuro nomhanya patsikidzi nomhanya tsikidzi akakurume panapa kocheukaeswa miona saka tsikidzi fanika kunyanya kwatakunya kunonopisa ozi murima mato hei kunevezesa murima ndomukonzereso murimo naiti tenge tichizatiza mama musadaro